ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu, ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu. Ndotanga nekukwasisa isoko makadini. Nyaphila unjani Sibanda? Aiwa inini shumba iri kudzova zvayo. Nyaizo. Ingatadzeni kudzova tiri munyika yechipikirwa, nyika yababa, nyika yakapfuma. Nhasi uno tiri muMazoe Valley. Ndofunga Mazoe Valley munoiziva nezvakawanda wanda stereki. Nhau dzinotaurika nezveMazoe Valley munodziziva dzakawandisa. Asi kanhasi uno tauya nenhau chiitiko chashamisa nharaunda. Patiripo panapa chikomo chatiri ichi ndo chikomo chamakambonzwa kuti kune machaina akaputikirwa negasi akafa neuwandu hwawo pamwe chete nemazimbabwenzi anga aripo. Ndicho chikomo zvakare chatainga zuva ranhasi, asi idivi rimwe rechikomo chino. Yes. Siyalibingelela sihlobo esithandekayo yikuhlangana njalo namhla selingelinye ilanga. Sihlangana phela sisemazoe, Nthemba iMazoe abaningi liyayazi ngezinto eziningi ezitshiyeneyo, singathi entertainment, kule ndawo ezinhle, kulamanzi, kulezintaba ezinhle, njalo nje lokunye amahungahunga eliwazwayo ngendaba yokuthi zindawo eziqhakathekileyo. So namhlanje yiyo phela indawo esivakatshele ukuthi sike sizwe ngoba kule ndaba ekhona. Themba nxa abanye lake lazwe enye indaba esenzakala esake senzakala, singathi ngemva kwalapha esikhona kulabantu abafayo abadubukelwa ligasi, singathi abanye babe ngabantu abamnyama, abanye bengamaChina lawo. Njalo nje namhlanje siphendukile ukuthi sizokuzwa esinye isenzakalo esikhona namhla. Tine nhau yeTsvimbo. Tsvimbo yavakaonekwa zvinonzi kumaChina uko vasati vaputikirwa negasi vakamboona tsvimbo yakaita seyaonekwa panapa zvakare zuva ranhasi. Uyezve pari kunzi panzvimbo pano pakamboonekwa munhu wechikuru ane ndebvu dzakachena akamonera jira dema. Kana tiri ngotaura kuti pakamboonekwa kazvinoreva kuti munhu wacho anenge akasiyana nemaonero atinoita vamwe vanhu. Yeah. Uqinisile uAndrew, indaba esilande namhlanje ngeyenduku eyabonakalayo. Singathi induku leyo isenzakalo esayenzakala emvale lapho kuze kufe khona abantu, kuthiwa kwakuqale kwabonakala induku. Singazi ukuthi ekuyiboneni kwabo kabasayenzanga isinto ade kumele siyenziwe, baqhubekela phambili, yikho abantu bagcina besifa yini. Kodwa namhlanje lapho esibuye khona abantu bebengakayi phambili, kodwa bathi bebona induku leyo bathi hayi wothi sigijime sikhuluma indaba leyi izinto zingakawonakali. Njalo nje kuthiwa endaweni lapho esikhona kwabonakala singathi iqhegu elikhulileyo ligqoke ezimnyama, kodwa lile ndevu ezifika lapha singathi duze lesibhono. Yiyo indaba esilayo namhlanje, sifuna ukuthi sizwe ukuthi kuhamba njani lapha. Hanzi vari kushanda panapa motokari dzawo dziri kungofa. Zvakatomboatyisa kuti chiko chiri kuitika. Asi kamuri yeZimbabwe ndoda kukudzosai kumashure uko tiri kuChiredzi kwana Rowai. Musikana uya wokutorwa nenjuzu kwemakore anokwana kuita 40 years, makumi mana. Takanzizvo musashandise makamera panapa. Tikaendera mberi nekushandisa kamera yedu ikafa. Nhasi unotauya nevakuru varidzi venzvimbo
tikasvikoita zvese zvataita, kamera yedu patazoda kuishandisa panapa yafa zvakare. Ndinovimba haisisiri mhosva yedu asi yamhosva yevakuru venzvimbo, havana kusvikokumbirira kuti vana venyu vauya. Munotondera zvakare tiri kuchivhu nauyaiya yatakasvika tikatorwa mifananidzo, tabva panzvimbo takazoona pakati pedu pane chimwe chinhu chiripo papa mapikicha, asi tanga takumbirirwa. Ndofunga ndo zvakaita kuti tikwanise kubvapo mishini yedu yakanaka. Ya, ngoba indaba lezi nxa sizibona ziba ngani izindaba zokudlala. Nithemba nxa umuntu ufuna ukuthi kwesinye isikhathi ngifuna uqala nge-experience ngibona ukuthi kungenzakala yini, uyabona ususengozini. Sikhumbula phela senzakala ngale sikorobayi, intombazane liyane yathathwa emanzini sihlezi okweminyaka eyi-40. Basitshela thina bathi lingasebenzisa amakhamera. Nxa lisebenzisa kungaba maybe licelelwe, kodwa namhla lingasebenzisi. Thina singabenyuzi thina uthi sisebenzise. La namhlanje sikhuluma nje ikhamera yethu yaphonga ucitsha, kayiwanga kayenzanga lutho, yaphonga ucitsha la namhlanje. Sazama sathi ngapha ngenkulu yakhona yazithulela yathi zim. Namhlanje sibuyile phela indawo lezi ziyazila, sibuye labantu abathungamele singathi abanikazi bendawo, kodwa thina ngokwenza umsebenzi bona kabasathatha ngesikhathi sabo ukuthi bayenze isintu lesiyana sokucelela. Thina saqhubeka phambili ngomsebenzi wethu as usual. Sikhuluma nje ikhamera yethu sithule zi. Vatorere vovaratidze kamera yacho. Muri Zimbabwe tichizvitaura kudai torako, tichizvitaura kudai rinoita kunge dambe. Asi ndo zvinenge zvichitoitika. Kamera iyi tashanda nayo nzvimbo dzakati wandei, itsva zvayo, itsva haina mwedzi. Asi patangoningirika ipo panapa, kamera yakafa kwana Rowai zvakare ndizvo yakanga yakaita izvozvi. Tane makamera mairi makuru akadai so azorora. Hatizive kuti iri kuda kuendeswa namakanika here kana kuti ida kuombererwa kana kuti nzvimbo yazvaitikira ndo handizivi. Ipapo taita mhwere, asi chokwadi ndechekuti nzvimbo dzese dzinoera kumakamera edu hazvisi kunyatsotifambira manake. Singathi sesibuyele emuva ukuthi siqalise lathi ukucela. Enye into singathi lathi siphambanise kancane ngoba bekumele sikhumbuze phela abanikazi bendawo ukuthi kanti isintu sithini, siqalise yini kumbe hayi. Kodwa at least thina sokukhanyile ukuthi siyenze effort. Thina sithe njengoba sihamba labo kungabe becelile emuva bevele ezindlini ukuthi sesibambana labantu kumbe hayi singazi. Khonapho sikhuluma nje ikhamera yethu kade sisithi sithule, asazi ukuthi sifuna uyalungiswa yini, kodwa obviously nxa kuyisintu asi zvisinei kuti kamera yedu imwe yafa, kurudziro yedu imwe chete. Senguva dzese muri Zimbabwe tinokurudzira kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Ngatiregedzei kuti Drewmas Media ndiyo yega nemakamera anofa. Ine dzidziso, ine nhungamiriro yekuti pagwarare upenyu. Patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ini ndoitwa College Apendeka, ndiri operator. Takasvika panapa inzvimbo yatiri kutora gravel muno muchitamba famu Mazoe. Saka tine 2 days dzekushanda zvakanaka nguva kwatakaita tisingazivi kuti pane zviripo panzvimbo inoi. Saka mabreakdown akasanga kungoitikawo. Semaziro angu patinosvika panzvimbo tinombofamba tichiona kuti nzvimbo yedu yatiri kushanda yakamira sei. Nekuzokwirawo pamusoro panapa tiri panapa ndopatakawana tichisanganzana netsvimbo iri panapa iyi. Zvinova zvakazoita kuti tifambe kuda kutsvaga kuti vanotungamirira nzvimbo inoi ndivapi, tinovawana sei. Takakwanisa kuwana sabhuku vanoita vachitamba, vakazotungamirira kuti tisangane nevanonzi vachikuwanyanga. Asi hatina kukwanisa kusvika kumba kwavo, takazoita kufonera pafoni
vakazonotorwa richimangwana racho. Saka mabreakdown ndoaita kuti tisvike panapo wezi kushanda kwacho kurwadza tikashanda 2 hours mishini yafa yazodii zvazoitika zvakati saka zviri kutinetsa. Saka nekuda kwetsvimbo ndofunga tikuona kuti pamwe ndo zviri kutotikonzeresa kuti tadze kushanda zvakanaka. Pamuri kutaura nawo emabreakdown tichitarisa kuti nekuti dzimwe nguva anogona kunge ari kungoitikawo mabreakdown aya kwamaimboshanda anga asingaitiki here kudai? Kwete hakuna mabreakdown, tinoshanda zvakanaka zvokuti tinotopedza project pasina kana zvipingaito. But panapa zvasiyana. Panapa zvasiyana. Tiri kunzwa zvakare kuti pakaonekwa munhu wechikuru icho kwadere. Semanzwiro andakazvitawo ndakangonzwa kunzi pana mai vanonzi mai Goredema hanzvadzi yawo yakatestify kuti pane usiku umwe akapfuura pana akaona pakagara munhu wechikuru akapfeka machira eblack aine ndebvu dzewhite dzakati rebei, but anoratidza kuti munhu iye wechikuru akakura kudhara. Dzaiya kumanguva ipa? Hanzi adziri kumalate ndinofunga kumapast 8 kumapast 9 10 ikoko. Saka kunze kwemabreakdown nezvakamboonekwa pane here zvimwe zvamungati futi zviri abnormal? Kwete hapana. Uzi pana panotorara vakomana vedu vachichengeta mushini asati ambonzwa achitaura kuti pane zvatazoona usiku pane zvazodai. Ko pakaonekwa munhu uyu vanochengeta mushini wangu asipo here? Munhu akaonekwa tisati tombouya ndofunga. Uzi izvi zvazoita kuti azotestify kuti takaona munhu nechikonzero kuti akanzwa kuti pane tsvimbo panapa. Mane nguva yakadii muchipashanda? Tani 2 weeks handi. 5 days chitora graph panapa. Okay, saka makaiona rini tsvimbo iyi? Zederi chitu. Tanga kushanda nhasi panapa mangwana yacho ndo pakatanga kutoonekwa tsvimbo panapa. Amenosoko mune mubvunzo kuti pamabreakdowns amuri kutaura pa mukureva kuti pamuri kugadzirisa iri kubva yafa futi kana uri mushini webasa wobva wafa mogadzirisa wofa ndozvamukurevera? Ndo zvatiri kutaura zvokuti same position yekuti mushini unogona ngoputisa pipe uchingopedza woputisa pipe muchikugadzira nenguva diki unoputisa futi another pipe kana kuti iyo imwe chete iyo. Hazviri kuti mapaipi enyu anenge adhakwa here kana kuti kufa kana kuti agarisa old? No, anenge asina kugadzira because this machine ndo machine yatiri kutoshandisa all other project hatisati tambosangana zvakadaro. Pamuri kusangana nemachallenges ndo pamuri kuti maataka divi rine tsvimbo here kana kuti mamwe masaidi hamusi kusangana nemaproblems wavo? Tongoti kubva pakatanga mabreakdown yedu handitika pese chero even ngokusaidi kwariri kushanda ikoko ndofunga muri kuona iro ratomira harisi kushanda ipo paya ritori pabreakdown ipo paya rine pipe iri kutotinetsawo yakatangira panapa iri ratotanga kushandawo nezuro futi ese anga akapaka papasingatoshandi. Kwazoi mhuri yeZimbabwe, ini ndinonzi Fanuwero Chikuvanyanga muushiri wambuya nehanda. Kuuya kwataita pano pari kutorwa gravhuri yokugadzira mugwagwa. Pane chihani chaonekwa pano, pane tsvimbo yechinyakare. Zvino tsvimbo iyi ndiyo yatakadaidzirwa kuti tione pano. Asi gomo ndo rimwe chetero riri pamachaina rinonzi Rare. Pakamboitika tsaona dzokufa kwevanhu vasere musi mumwe chete. Ndo gomo rimwe chete iroro. Zvino takazoenda ipapo takuita chivanhu kuti nzvimbo ichenurwe. Asi nzvimbo yakachenurwa shoko ravakapiwa ndorokuti pakuuya kwamakaita pano hamuna kuti gogogoi kuvaridzi vedunhu ndokusaka maona chihani chakadai. Zvino vakazopeterawo ndokutanga vachenura nzvimbo ndokubisa mombe nehwai ndokubika hwahwa hwokuchenurisa nzvimbo yacho. Takavachenurira vakazobisa gogogoi mombe dzavakatemwa imbiri. Kubvira musi wataita izvozvo pamachaina hatina dambudziko ratati tanzwa zvakare.
Zvino nhasi taapano gomo rimwe chetero pari kutorwa ivhu rokugadzirisa. Tiri kunzwa kunzi zvepo zvizhinji zvavari kushandisa zviri kungofa. Zvino chigadziko chavakazoona, vakaona paine tsvimbo. Tsvimbo iyi yaiwo pamusoro pogiravhuro ravakanga vachera. Nanhasi kutaura kwandiri kuita kuno kundopairi. Vari kungonyenyeredza pane tsvimbo. Zvino tataurirwa takauya pano ndokuona tsvimbo yacho nomaziso. Asi tsvimbo iyi maonero atakaita itsvimbo yepasi chigare ndeyechinyakare. Kana mifananidzo iri patsvimbo iyoyo kuno vanoziva ndodziye dzinonzi dzenyaminyami patsvimbo iyeyo. Zvino pano mumwe mudzimai wasabhuku ana hanzvadzi yakauya pano kuri kumanhero achipfuura nomumugwagwa. Zvino motokari yaionayo yakabveneka panonhiki ipapo pane giravhuro racho. Ndo pavakawana pane mukuru aione ndebvu chena anojira dema. Ndebvu hanzi dzakanga dzakachena, kureba kwadzo dzaida kusvera guvhu. Zvino ndokuti izvi zvaane chinangwa, zvaane chirevo. Ndokusaka tauya kuzoona kuti izvi zvaakutodawo mhepo dzedu sezvavakaita pamachaina, topiwa gwara rokufamba naro. Tingati ndezvatiri kukuudzai mhuri yeZimbabwe, kuti kune nzvimbo dzimwe dzinoyera dzisingade kubatwa-batwa, varidzi vedunhu vasingazvizive. Tanzwa zvakare kuti pakaitika tsaona yekumachaina pange pamboonekwa tsvimbo zvakare. Izvo ndakatozongoita zvokunzwa, asi isu takanga tisina kuzvinzwa. Zvatozopupurwa novanga vari pano kuti kana kumachaina pakatanga kuonekwa tsvimbo yakangoitawo seiri pano. Toda kukwazisa mhuri yese yeZimbabwe masikati ano. Ini ndinoitwa Felix Elijah Shamuyarira. Ndauya pano ndakamirira Water Trust. Ndine Executive National Director weWater Trust. Water Trust ndio inotarisa zviereswa zvese zvemumazoe munomu maigara homwe yambuya nehanda. Vacharwe vaipoterwa nemudzimu mukuru wenyika ino vane handa. Saka chaita kuti tisvike pano ndechikuti takatumirwa shoko nezuro kuHarare tichitaurwa kuti uyai muzoona dambudziko ratasangana naro. Takangotanga kuchera gravel panzvimbo yatiri kuchera gravel rekugadzirisa migwagwa. Kwakubva tasangana netsvimbo. Tsvimbo iyoyo kubva taiona mabreakdown haasi kupera. Michina yavo, ma-earth moving machine ari kungofa. Vachingoita maripeya, vachipedza kuita maripeya anenge achingoramba achingofa. Saka ndo dambudziko guru ratadedzerwa pano. Saka tasvika pano taskoratidzwa tsvimbo iyoyo. Tsvimbo iyoyo tichitarisa ndaona inini ine itsvimbo inonzi Yenyaminyami yakavezwa ichitoredzera mararamiro aita matonga ekuna Zambezi Valley. Ine musoro wenyoka yacho yainzi Yenyaminyami inowanikwa muna Zambezi. Then kozoita vanhu vari kuridza mbira nevari kunwa hwahwa nevanonge vachitamba semateurirwa azvaitwa makare kare. Pazasi pacho zvekare pane bhora rinoratidza kuti riro rakaiswa mugona. Kare kare kwaishanda makona. Kozoita zvekare pane munhu akabata iro rinenge kugona racho kana isiri ngoma. Poita chikwepa zvekare nekuti matonga vaiputa zvikwepa zvakareba kwazvo vachisambanje imomo vachiputa. Ndo tsvimbo yataona yakaiswa panapa. Asi mumararamiro ana vacharwe nedzinza rekwahwata nemashona havashandise tsvimbo dzakaita semucherechedzo watasangana nawo panapa. Umucherechedzo wakanyanyonangara nemateuriro anoita urudzi rwematonga vanowanikwa kuna Zambezi Valley. Asi zviripo ndezvokuti pakurwiwa wakaitwa nyika ineyi
yeZimbabwe kwakanga kwakaita kusangana kwemarudzi. Matonga akanga achisanganawo zvekare nemazizuru. Mune nzvimbo dzakati wandei muno muZimbabwe dzakasangana marudzi akasangana ekuMozambiki, Zambia, Malawi. Mukugarisana kwakaita vanhu ava vakasora usahwira, vaibatirana. Zvinobva zvazoramba zvichidzika mberi kubva pahondo dzekumashure dzechimurenga idzodzo zvakaenda kuti even hondo yazorwiwa pekupedzisira. Vanhu vaibva nekuMozambiki vaibatirana nemarudzi ekuMozambiki. Vanhu mhuri dzemuZimbabwe dzakaenda unotrenwa dziri muMozambiki. Mhuri dzemuZimbabwe muno zvekare dzakanotrenwa dzakaungana muna Zambia, Tanzania, takadaro muAfrica muno. Saka pane kudyidzana kweukama hwemararamiro anoita vanhu verudzi rwechitema neusahwira hwawo nekuroorerana kwavanga vakaita. Saka hazvishamise kuona tsvimbo iyi iri mudunhu rana ambuya Charwe nehanda, nekuti vachifamba masvikiro akazenga achiuya kuno, mamwe aibva nekunana Zambia ikoko, mamwe aibva nekunana. Saka vanogona kunge vane zvipo zvavaitopiwa zvekutenda, dzimwe nguva kuroorerwa, dzimwe nguva mabasa avaitirwa munguva dzehondo idzodzo, vosiyirwawo chirango chekuti takutendai vekuZimbabwe kuno nechakadai. Saka hazvishamise kuti paonekwa kana tsvimbo inobva Tanzania ichiwanikwa iri kuno kuZimbabwe, kana inobva Malawi, inobva kupi, paiwo neusahwira nekubatirana pamwe chete. Saka iri dambudziko rasanganikwa naro pano pari kutupwa gravel harisi dambudziko rekutanga. Pakavakwa muzinda weparliament yezvinezvi kuMount Upton, gomo iro ratotaura kuti tsikwi, pakaita dambudziko rakangofanana neratasvika naro panapa nhasi. Mishini yavo maChina yavaicheresa pakuda kuti vavake panzvimbo iyoyo yetsikwi yaita zvekare mabreakdown. Vakazotumira shoko vachiti panapa tasangana nedambudziko rakakura, tikuti tikachera nhasi mishini iyoyo yobva yanyarara. Tikaiendesa kunogadzirwa mishina kuHarare, inononzi hapana chakafa. Vanotosikomutsa yobva yamuka ikoko, ikadzoka pano pagomo tikada kuti tiimuse haimuke. Saka ndikuona dambudziko iroro raitika nekuti tsikwi iyoyo chikamu zvekare cheMazoe inoi inzvimbo dzese dzaigara vamuchembere mbuya Charwe vaipoterwa nambuya Nanda. Patsikwi ipapo vakatomba pagara. Vanagutsa varwa hondo dzavo vatora nzvimbo dzese idzi. Muchembere aipfuura kwese kunenge kwaita ushoho kwahwata. Saka kuti parliament izovakwa iri paMount Upton nhasi, inini ndakadaidzwa navachikuva nyanga vatinavo, Chief Hwata, Chief Chweshe. Tikaenda pagomo iroro pachakangofukurwa zvakaita pasati panyanyocherwa zvakanyanya, pachitoratidza kuti pachinzi president vaEmerson Mnangagwa vauya kuzoita ground breaking ceremony, tikatoswa papodium yavanga vakamira, asi vachingobva hakuna chakasara chikaita zvakanaka. Mishini yakasara ichingofa, vanhu vachingotambira mihoro yavo asi pasina basa riri kufamba. Saka vana Chief Chiweshe vachiri vapenyu, makisoro dzapasi vakazoshaya navachiweshe vakabva vati ine nzvimbo yedu, mune marinda edu munomu, munogona kunge muchifukura marinda emadzitateguru neninga dzedu, isu tavataurira kuti ndo paakuda kuvakwa muzinda wenyika inei. Saka ndiri kuona zvekare dambudziko iroro harisi kuti raitika nhasi robva rapera. Ndiri kutarisa sekunge ndinoona kuti hurumende iri kuyeuka hongu kuti tsika dzechivanhu dziriko. Tine ministry yedu yeHome Affairs inotarisa magariro netsika dzedu dzechivanhu, asi ndiri kuona kuti ndofunga vanenge vati wandirwei nemasumukiro anenge achiita nyaya idzi. Saka idzi nyaya idzi hadzidi kubatwa ngoti nhasi dzabatwa dzasiyiwa, mangwana kwamuka imwe ibatwa isiyiwa. Panoda kutoitwa secommittee, national committee, inenge ichitora mashoko ematambudziko ari kusangana nevanhu nyika yese, zvine zvakafanana nezviri kuitika izvi. Ndo kunoturwa komiti iyoyo. Komiti iyoyo ndo yosangana neveministry of Home Affairs, vobatirana nenzvimbo dzese nevemarudzi enzvimbo dzese dzekutasangana nematambudziko akadai, kuitira kuti kana pane chinenge chichida kuitwa, chinenge chichitanga chichitwa chichibva nekupasi kugrassroot chaiko chaiko, kuti
gomo iri taakudawo kutora ivhu. Ishe wenzvimbo iyoyo obva aziviswa. Varungu kare vaiti kana vachida kurima nzvimbo vaitanga vapetera. Ivo vapambi makolonialist vachisvika munyika muno. Harare haikunda kungovakwa chete. Vakatoziva kuti pano pakope pano patasvika chikomo chagutsa. Ndiye akarwa honda akakunda mbari pano pachiko. Saka vakaita muteuro yavo ipapo. Ndosaka makaona even Union Jack yakatanga kusumudzwa kukope ikoko. Vainyatsoziva kuti murwi wehonda akarwira nyika ineyi akanga ari pachikomo icho chekope. Saka zviri kuramba zvichingotera. Kuno kwaiswa parliament chikomo chagutsa mumwe chete iyeyo. Tiri kusangana zuva nezuva tiri kusangana nezvakasiyana siyana. Idzi dzinongonzi pachivanhu imviro dzemhanza. Mapfeka mberi uko anozenga achizotevera. Saka zvinodikanwa kunge zvichiitwa mabasa akadai kana achitangwa. Varidzi venzvimbo vanoda kutanga vaziviswa. Kana pane chizezuru chivanhu choda kuitwa ipapo chonyatsoitwa nenzira kwayo. Zvino vanhu kazhinji zvavanoita vanotanga vatiwo vasati vambotaura nevakuru. Vanotanga vangotiwo hurumende taisisa. Hurumende inotobva kuvanhu, inobva kumasabhuku, madzishe, masvikiro enso ndo vanogadzira hurumende yatinayo nhasi. Hondo ichirwiwa yaitoteurwa zvekare nemasabhuku, madzishe vachitaurira madzimai kuti vana vakuya kuzorwa munzvimbo vatungamirire kuti hondo ifambe zvakanaka. Hapana chasiyana nezvataakuita nhasi yezvino hondo yeupfumi. Panoda kutsvagwa upfumi, panoda kutsvagwa upfumi hwekuvaka nyika ino. Varidzi vevhu madzishe iwayo ndo anotanga zvakare kutanga vasumirwa. Sezvaingoitwa paiva kwamadhamu, mabridge ese akavakwa madzishe asina kusumirwa akaita tsaona. Kuna ana chivakwe bridge wakwana Murehwa akaitwa mabridge iwo pasina kutaurira nemadzishe, pakaitika tsaona dzakadeura ropa rakawanda. Zvino ndo chishwiro changu chandoti nini dai ipapo paitwa some form of committee. Kwa president akusirwa unotangira nyaya dzechivanidzi. Nyaya dzinotangira uku kunana sabhuku uku nana chief. Ndo vanozoona masvikira avo. Ndo vanozoti chinotisvitsirayo shoko iri kune mukuru wenyika. Zvino vanhu vanoda kutangira kuna president. Obva kuti aiwa president ati pa go ahead. Aiwa hakuna zvinhu zvakadaro. Nyika ineyi ndeye vanhu vatema. President mwana anotoomberawo madzishe, anotodawo kutogaidwa nemadzishe nemasvikiro. Saka ndinofunga kana pane chimwe chamungade kubvunza tingaenderera mberi. Mazoe Valley. Ndo nzvimbo yaidiwa na former first lady Amai Grace Mugabe. Sekuona kwenye meme vaive munhu anga anakirwa nerunako rwenzvimbo here? Chandinoona inini chikuru chaicho chakaita kuti Mai Mugabe vanzwe kutapirirwa nenzvimbo ine Mazoe Valley. Ndonga pavakangosvika munzvimbo ino hana yavo yakabva yarova. Chikonzero chekuti zvinobvira padzinde murume akanga avatora kuti aende kuhondo kuMozambique. Chii chaitika kwaari? Mugabe achibvunzwa neBritish Broadcasting Corporation BBC anotaura ye kuti inini ndakapfekwa nemweya wambuya Charwe nehanda, vaipoterwana nehanda kuti ndiende kuhondo. Saka kuuya kwavakaita zveshuwa chokwadi chaicho vaidawo kudzikamisawo nyika neupenyu hwavo neutongi hwangu hwabatwa navaMugabe kuti vakwanise kuita zvavakaita maprojects avakaita munyika ino yeMazoe Valley yamanga muchangotaura. Ichokwadi kuti ukapfuura nepamusha wamambo unogona kuwanawo zodzore pamusha ipapo. Pamwe vaigona kuzowanawo zodzore muno muMazoe nemaprojects avo akaita ari kuonekwa kusvika nanhasi. Tiri ipapo ndambonzwa zvichitsanangurwa kunzi ndo chiitiko chakaitika kumachaina kuseri uko pakazoshaya vanhu. Ko zvanzi tsvimbo pakawanikwa tsvimbo yacho yakawanikwa ikaitwa sei uyezve yange yakaitawo sei? Yange yakafanana here neyatinayo nhasi kana kuti dzakasiyana? Uyezve iri pano iyi muda kuzoita sei nayo? Ini maonero andoita ndichitanga kupindura mubvunzo wokutanga wokuti pakaitika chiitiko chekuseri kumachaina pagomo rimwe chete rino iri pakaputikirwa machaina vakafa vane chitsama. Vedu vano muno muZimbabwe vakaputikirwawo zvekare vakafa. Vakazoyeuka bako mvura yanaya kuti zviye kune vanonzi mambo hata
kuno vanonzi mambo chiweshe, kuno vanonzi vachikwanyanga vane masvikirawo, ndo pavakazouya zvino maChina vapeta muswa vachiti tiri kukumbirawo nzvimbo yenyu nezvikosheswa zvatinoda zvinobatsirawo nyika yeChina nevagari vemuno muZimbabwe. Saka tiri kusangana nemadambudziko panzvimbo yedu yatiri kushandira. Saka toita sei kwakaendwa kumhondoro dzedu kwana Mutota kwese kwakasvikwa vanhu vakapiwa gwara kuti ngavataurewo kuti tapinda mumusha menyu takudawo kushanda nemi imi moitawo chivanhu chenyu. Zvechokwadi ndizvo zvakaitwa. Tichidzoka kutsvimbo iri kunzi yakawanikwa ikoko, tsvimbo iyoyo hainezenge yabudiswa kwatiri kuti tione, nekuti ndakasvikapo zvese izvo zvaitika. maChinawo vakaita muteuro yavo yekumusha kwavo. Dambudziko rino vanhu kazhinji nderekuti vanongofunga kuti kana tichiti ngatiteure chivanhu, isu vanhu chete maZimbabwenzi ndisu isusu tabva tazvidzikisira pasi zvekuti toda kuramba tichingoteera tsika dzedu dzechivanhu. Ivo maChina kwavari kubva neumhare hwavo hwakaita kuti papfutidze dzatakasenzesa pahondo yechimurenga, havana kurasa tsika dzavo dzekuChina dzemateuriro avanoita mudzimu yavo. Ipapo pacho patakasvika vakatoita chivanhu chavo, hove dzavo dzavakauya nadzo nenguruve yavo, vakapfeka mbatya dzekumusha kwavo dzechiuto, vakaita muteuro yavo. Isuwo tikazoitawo yedu yekuno yatinoita isu kuno kuChisesuru. Nanhasi kutaura kwatiri kuita hakuna dambudziko ravati vasangana naro ikoko rauya nekuno zvekare, nekuti izvi zvazvimwe zvisina maChina mukati zvaifanira kunge zvichiteurwawo zvekare. Saka tsvimbo yakadai ichinge yaonekwa saizvozvi haingonzi inga ndo zvatinongoona munana National Gallery kana zvatinongoona mumamarket and so on. Zvinhu zvinosiyana. Chaunoona kumarket nechikuta izvi zvinenge zvakatoteurirwa izvi nemaitiro atinoita isu tsika yedu yechivanhu. Sezvaingoitwa muhondo, vanhu vakasvika mudunhu vaiswesa fodya pasi voti takudawo kuita hondo yedu muno. Ndo zvinongoitawo vanochera, vanosikotaurawo zvekare. Asi zvine mucherechedzo zvekare wokuti gomo irori rine minamato yaiitwa kare. Inofanira kutonyatsoongorwa kuti iro gomo irori minamato yaimboitwa kare inoita kuti rirambe ichingoera sekudaro ndei, nokuti gomo rinonzi Rare, zita raro rechivanhu. Rare ndingabatsirwa nasekuru wachikuanyanga. Makomo ese ari muno hapana risina zita. Ivo vaitumidza makomo vanozvinangwa zvavo zvavaitumidzira makomo iwayo. Iro riri pamhirapo iro rinonzi Shavarunzi, ndiyo nhove yeZimbabwe. Toenda riri kumberi kwacho rinonzi Chivi. Koenda rinovigwa mazishe ekwahwata rinonzi Chomachinda kana kuti Chipinda. Mazita akangotumidzwa asi zvaanotaura hatigoni kududzira kuti zvinorevei. Ndozvandinoziva. Kuda pamwe mungade kuedzera zvakare, taona tsvimbo iyi ine hunyaminyami mukati. Pamwe mungangoda kuedzera mashoko paya zviri. Ya, patsvimbo iyi ini pachangu ndinoti haindikahadzise, nokuti ndichinzwa kumadzitateguru iro dumbi rokutanga kubatwa naambuya rakabva nokumhiri kwaZambezi richiuya mudande. Zvino hazvitishambise nenyaya yetsvimbo iyo. Ndicho chirongwa chatanga tinacho muzuva ranhasi. Ndofunga nhau yataurika mainzwa zvataurwa nevakasiyana-siyana pamusoro penzvimbo inei mazvinzwa. Yebo sihlobo esithandekayo, indaba kade silayo namhlanje ngithemba lizwile okukhulunywe ngabanengi. Abanengi bebechasisa ukuthi yebo isenzakalo lesi yikho kwenzakalayo. Abanikazi bendawo labo bebechasisa ukuthi indawo lezi ziyazila, kodwa ukuthi iproblem ekhona ngeyokuthi abantu umuntu uqala ngene emuzini engakazi saphele engakathi qokise ngene emuzini wenyu, ungalunywa yizinja phakathi khonapho iyabe indaba yakho, ungathola ukubamba indaba yakho. Kodwa abantu at least nxa bekwazi, nxa ungene emuzini bengaba kwazi ukuthi sokulo muntu osengenile endlini, labo sebeza kunakekela bakutshela ukuthi hayi kwanjwa so, nxa usiya etoilet kwanjwa so, nxa usiya ekitchen kwanjwa so. Kodwa nxa liqale lina lathungamela phambili, hayi izinto zakhona lingabonana ngazo. Ndofunga
soko ndofunga ruzhinji ruri kuzviona kuti mamachines ari kumashure kweduko atomira basa ramira kutoshandwa nekuda kwetsvimbo iyoyo. Zvimwe zvino vanhu vanozvitora lightly asi maguma azvo anenge asina kumira zvakanaka. Zviya zvokuti tinokwanisa kutaura hedu zvatinoda paYouTube chingoti munopenga munobhilivha zvechivanhu munobhilivha zveuroyi izvo zvinokwanisa kuzviita paYouTube ipapo muchingotaura kana kutotuka kuti neshambapfutseke wakazoita zvakati ukadi izvo zvinoitika izvo, but zvatiri kutaura nezvazvo zvechivanhu ende ukazoona mamachines akupakwa hakusi kupusa kwavo asi kuti vanenge vaonawo zvinenge zvavatyisa. Uqinisile Andrew ngoba kuthiwa laba bazamile ukusebenza kabala malanga kumbe iviki besebenza kodwa bathe 2 days beqalisa ukuthi basebenza indawo yoneyo imishini yabo siqalisa ukufa alungise kuthiwe su right su perfect ebuye endaweni ukufe. Bengathi namhlanje umshina ungani ungcono izulu line izinto zakhona bekuyala kunzima kusala besadalala sobona bagcine bediscover ukuthi hayi kule nduku batshela phela abantu abanikazi bendawo ukuthi kulesenzakalo lesi kusiya ngokwayenzakala ngemva ngale. Kodwa into ekhona ngekuthi kade sinthemba liyabona sebephakile sebefuna ukuthi balungisise indawo bacele phela ukuthi hayi sesicela ukusebenza endaweni enje ukuthi izinto zikhululeke. Enye into futhi esingathanda ukulazisa yona ukuthi libona nje kuchasiswa sokuthiwa ama-China angemva ngale yenza isintu sokufe abantu kuthi ukuthi bayebeqalise bathi hayi into ezincane abantu kabakwazi umsebenzi bayabulala imishini bathi hayi izinto azihambi kahle bazama bona labo bathi bengenile ilanga lonelo kwaduka imishini abantu bafa bona bebaningi bagcina sebesiya bika ekhaya kibo begqoka izembatho zabo zesintu besenza isintu sakibo khona ngale baphinda babambana lesangapha bangapha bayenza isintu sabo khona ngapha indawo yaba right yikho besebenza labo namhlanje. Pari zvino mufananidzo takukuratidza iyo ndo yemaini pamaini apa pane vanhu vakawanda zvikuru vakafa mushure mekunge padhuka gas. Asika chinonyanya kundishamisa soko ndiye hama dzedu dzinonzi maChina. Kana vaine chavari kuda kwauri vanonzwa chirungu stereki. Asi vakaona kuti ava vanhu vauya ava vanogona kunge zvisina kumira zvakanaka havachinzwe zvachose saipapa patarambidzwa kupinda vari kutotaura kuti hapana kana wedhi wani ravari kunzwa rechirungu wozoshamisika kuti ndambowati ngatichiita ka WeChat tokusendera kani zvinobva zvakonvheta futi wonzwa nechekwavo zvese izvezvo varatidza kuti hatina kutombozvinzwa zvavari kutaura asi tichadzoka tokupai update yekuti kubva zvakaitika tsaona zvamira sei pari zvino. Singathi zihlobo ezithandeka into ebefanikiti ukuthi emaChineni lawa nthemba babone news bacanga ukuthi sebelecala bahle bayethuka kabasezwe isikhiwa kabasazwisisi ngitsho ishona debedobhadoba kabasayizwa isikhiwa laso kabasezwa nthemba becanga ukuthi kumbe sokungelinye icala futhi thina besingalandanga ukulwa besilanda ukuzozwisisa ukuthi after sebenza isintu sabo sebecelile kule yini ama problems amanye asale senzakala kodwa hayi sizathi kuphenduka ndabva ndafunga rimwe gore ndichishandira nepfenyuro yeZBC takaenda kucholocho neveBritish Embassy vaine mabhora vaichera ikoko. Now motokari yataive nayo yakabva yatsika huku jongwe muroad taifamba mota dzakadungamidzana so takatarisa kuti muridzi wehuku indiani bvatamushaya bvataendera mberi nerwendo takudzoka manje tichisvika ipo paya takawana takamirirwa gogo vakaita kubata muchiuno so saka pavaita kuti matsika huku yangu driver anga asinganzwe Sean asinganzwe ndebele saka genga rainzwa ndebele ndo raida kutaura manje kuti chi zviri kunzi zvakati zvikazina gogo iwewe hakuna kuda kumudza ari kuzvijaidza kunoko kune mupurisa anonzi chakanetsa apedza vasikana navo munomu anotaura navo sei kana kana achida vasikana nekuti apa nemhosva akuda kunyepedzera achanzwe
anga ari mafaro edu mhuri yezimbabwe kutandara nemi muzuva ranhasi. Aiwa tatandara tawo tenda taonana. Senguva dzese tokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.